asi notonyasa kuona kuti aiwa vana vana tsitsi vanhu havana kana hanya nokuda kwokuti Chris Mutsvangwa odzimirwa maronda pamusoro pemwana wake onyorerwa tsamba yoti nyange achiiverenga aiwa anosvima musodzi sanapinda mashoko anyorerwa totibva subscribe like utina on the bell icon nokuti tsamba iyi inobuda nyoko ichinzi Good morning Zimbabwe. Dear Christopher Mutsvangwa, while you mourn about Monica Mutsvangwa having increased bouts of high blood pressure on the thought of your mildly obese son's continuous incarceration in remand, please kindly advise your family doctor to either increase the dosage of whatever BP medication Monica has been prescribed or to try an alternative medicine to the already prescribed. Our people are being affected by blood pressure due to the increased financial woes facing them. Our people are even dying of blood pressure due to the fact that they cannot afford the medication. All these thanks to your entitlement and looting in government, all list abusing ZANU-PF to destroy our people and what Zimbabweans are capable of. As of Monica, I am pretty sure her blood pressure is a result of your own unwise lifestyle choices. Unlike our impoverished people of Zimbabwe, we have no worries. Monica, her situation can be different if she has a new approach to a lifestyle and repent from looting, money laundering, or stepping on extra darkness Mutsvangwa's toes, saving his son from being a criminal who ends up a jail bed. Sando mashikana yanyura panapa chiti aiwa kana aitorisa Monica BP yakambata ngaitowedzera nokuda kwema life choices anoita asina musoro nokuti anenge ari muZANU-PF ndo vanoita kuti aiwa vanhu vafese ma difficulties aiwa vachipenalize vanhu asi nhasi zvazovawana achiti aiwa vamwe vanhu vanotobatwa neBP vanhu vandoshaiwa vanotoita ma financial problems vanhu vanenge vasikakwanisi kutomboisa food on the table but ava vanhu vatori nezvinhu zvavo zvakaronga asi unomona achita BP achiti aiwa zvakamuwana dei zvikatowedzera saka ndo mashoko ndotsamba yanyorerwa Chris Mutsvangwa iyi muri kudii pamusoro pemashoko awa pinai comment section medu tidze mafungiro enyu musaka no subscribe kulike tinotina on the bell icon.